Ya, mhosva yakandipinza mukati muno ndeyemedha. Medha iyi yakaparwa na 2017 naOctober tiri kwaMutare. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Bespoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe. Ndinokuchingamidzai pano paSly Media TV. Zita rangu ndinoitwa Pelagia Wakwamupurwa kana kuti Sokostina. Tichikugamuchirai pachirongwa chedu Home Away from Home, chirongwa chatinosangana nevasungwa tichinzwa kuti mhosva ipi yakaparika uye zvine upenyu vari kurarama vari mukati mejeli. Panguva ino ndawanawo mukana pano paMaximum Prison Chikurubi wekuti nditaurawo namukoma wangu tinzwe kuti imhosva ipi yakaparika kuti vazonge vari mukati mejeli uye zvine mararamiro avo avari kuita vari mukati mejeli. Mukoma tinokuchingamidzai. Makadiko sister. Ndiri right, muri sei imimi? Mufaraka. Makapfeka heti yakanaka. Munozondipawo kana tapedza zvese. Alright mukoma, chekutanga ndikada kuziva kuti imhosva ipi yakakupinza mukati mejeri? Ya, mhosva yakandipinza mukati muno ndeyemedha. Medha iyi yakaparwa na 2017 naOctober tiri kwaMutare, Border Forbes. Zvakaitika pakuparwa kwemhosva iyi, ini ndaishanda kuMandisa Night Club. Ndishanda kuMandisa Night Club uku ndaingoitawo zvesecurity. Mufunga munongoziva kuti kuma night club kune majeri. Mama muri bouncer. Paizvozvo izvo jeri munongoziva kuti zvinhu zvacho zvinechimodai unozongosvika pakungodzikira. So neshamwari yangu yainzi Brian chakandinakira. So Brian uyu aiita zvekutakura mabhero, aiwanika mota kake kapenda kaishandisa pakutakura mabhero. So but kutamba pedu nemukomana uyu zvakanga zviri zvekuti kana tangosangana kuclub ndokwataiwanza kutangwa refutitesi chidhakwawo tichiita sei. So mukomana uyu akazonouya tiri muna October imomo zvikuma 11 kunze kwakuti unoedza. Saka time dzaakasvika idzi indakanga ndakatogarawo zvangu pasofa riri padhuze nepastage night club imomo. Ndobva anditi uya kunoku pane kadhiri katiro tiite sei tiite. Ndobva ndatobuda paye, ndatobuda panze, ndobva tatoenda pamota yake paye zikanzi shamari doti undibatsire kuita sei tinolodha mabhero. Ndine timu yandoita nayo madhiri but zvanhasi da kuita sei da kumbowasiya nekuti mari yavari kuzondichaja pakulodha yakaita sei yakawanda. Saka iyoyo ngatingoenda tingoita sei tingonodai nekudai. Ndati haisinyaya. Saka time dzataitaura idzi akabva anoreceive call, handina kuziva kuti aibva kunani. Ndobva ati shamari izvi takutombozvikanzura zvekumabhero izvi chiniperekedza chi kune munhu ane chikwereti changu. Ndati ari kuzikanza ari pachikanga renga. Haisinyaya handi. Ndobva tatofamba tichitodzika pachikanga rengi paye. Saka chinosvika akabva anondiratidza zikanzi pane mota 2 dzakapaka apa paine 2 maHonda Fit yatiri kuda icho ndoiri iri kumberi ndomune munhu andiri kuda. Tasvika but tisati tasvika ipapo ndava ndamubvunza kuti ko mari yacho imari iyi zikanzi ani 2.2 2200. Ati mari yacho makaita madhiri echi zikanzi amaenda kamupa achida kutenga mota yaari kutoshandisa iyoyo. Alright. Ndobva tatosvika pamota paye. Sati chinosvika pamota maiva nevanhu 2, muridzi wemota nemumwe waifambawo naye vachiita zvekutakura vanhu zvichitaxi. Ndobva vatotaura nyaya dzavo inda ndakamirawo parutivi. Chinguva
ndakatozoona munhu anga ari kupassenger seat uko achiita sei achiburuka. Uyu wangu Brian ndobva anopinda mumota, mumwe achinopinda mumota akabva atoti pinda kumashure takutoita sei takutoenda. Alright. So apa ndanzwai kuti pane nyaya dzechikwereti, saka ndikutofungidzira kuenda kwatakuita apa takunotora mari. Mota yatoenda papetrol trade service station ndobva yanoiswa fuel. Wangu Brian ndopachanoti shamari apa takutomboenda kumaindustry, but tichisvika kumaindustry chanodarikira tichienda kuborder Forbes kunova ikoko anotora mabhiro aya. Alright, kuise kuita sei kuise kuenda totanga kufamba paya. Saka tichinosvika bridge remupaki wemutare akabva anoti shamari tichinosvika nekarodhi kari kunotena kachipinda panjanja apo uite sei umire ipapo. Ndobva tanosvika paya akabva atotira bva amira side merodhi. Uyu akabva anoburukawo Brian achinobuda achibva pane kakioski kari paseri ipapo, bva anopinda mukakioski kaya pane matruck driver anenge aripo anenge achitambasunuka nekudyawo chikafu chawo ipapo. Ndopakaenda achinoita yarikunoita ndobva adzoka. Sapa kunodzoka kwakanoita semunhu anga angogara kumberi akangonosvika achinogara kumberi asi anga akapfeka jaketi rine homwe mumasaidhi munomu. Ndopakabva atobudisa futi Brian. Saka pakanobudisa futi akabva atorowa akanongedzera kune munhaidhiraivha uyu achinomuti chii chakuitika. Zikashama ndikuda mari yangu neimwe mari pamusoro. Saka uyu anenge aifambawo nepfuti akabva adaunona nambiro kuti atore papaine pfuti yake. Uyu pakakurumikidza kuona pfuti akabva atorowa muridzi wemota nepfuti mumusoro achibva atowa ipapo. Saka izvaitika inini manje apo kuti ndichabude ndichitiza pane pfuti apa ndogona kuita sei ndogona kupfurwawo. Ndakabva ndangoramba ndiri mumota ndobva aburuka achibva enda kune munhu ashudhwa uya ndobva amutakura achinomugadzika papassenger seat paanga ari paya. Ndobva atogarira pasteering. Zvadaro takukontinya kuenda kubhodha kweyo. Asi chinosvika paJD studio pane AFDC iri paopposite. Ndakabva ndanomuti ashamari ini ndakusara panapo kwandichaita sei kwandichaenda uko. Zikanzi zvakaita sei zvakanaka bo. Ndobva ndatoburutswa paya. So paJD studio nechipazasi pacho 2015-2016 ndaimboshanda kumatraki emadharwizi atakura fuel. Saka pane rumwe timu rangu rariripo ndakangobva ndangoenda ipapo, but handina kukwanisa kutaura zvakanga zvaitika uku zvinhu zvachakari kungondibata nekutotya kuti kosi izvi zvazoitika ndiripo. Plus yazonyanya kubatikana nezvekubva asvika aifanira kungotaura nawo oita sei kunzwisisana kana utombofana kubata zvake mota. But zvakadaro ndakabva ndangozvichengeta ndichibva ndangotaurawo netimu rangu rariripo ndobva ndatoti ndakuenda basa kwangu. Ndobva ndatobuda paya ndobva ndatopinda nemujaji todzokera kuMandisa Night Club. Zvadaro ndakangosvika pakugara newangu uyu Brian hatina kuzomboonana futi. Kubva musi wamunombra mamona Brian. Musiwo hatina kuzombobvira taonana futi. But inini handina stepping yandakazomboita yekuti ndikada kuenda kupolisi kana kuti nekuti nekumbonzwawo zvimwe zvandonzwa kuti mhosva inogona kuparwa uripo uchitoona wotosiya vanhu vachirwa vanhu wotosvika pakutokuwadzana kana kufa. Iwe unokwanisa kungonoripota wobva watombofana kubatwa futi iwe wacho pane zvaitika. Saka zvinhu izvozvo zvakangouya futi mupfungwa mangu bva ndangobatwa futi makasvika kuzosungwa futi bva ndangozisiyawo zvakadaro. But kuzosungwa kwangu ndakazosungwa 2018 naFebruary 15 February. Mushure mekunge ndine mumwe munhuwo wandaitambo futi naye. Saka munhu andaitamba naye uyu ane paakanouya kwandiri achida kutakurwa nemota yangu inini. Ndobva ndanomutakura, but pandakanomusiya nehana kuziva kuti munhu ari kutonoitawo futi zvechitsotsi ipapo. Saka ndichinomusiya vanhu vepaumba apa vakakwanisa kuona mota yangu ichisvika apa nokuti imba yange ine ground floor nefirst floor.
but vanhu vakaona vakanga vari kudenga vakatokwanisa kutora pagedhi papaine makamera nemukati, saka mota ikatoonekwa manumber plates. Saka uyu asungwa muna February muno, akasungwa musi wa 13 February 2018. Asungwa mushure mekunge anopara futi mhosva ipapo, ndobva anobatwa chinonzi aiba ipapo nokuti wanga nekaukama nevanhu ipapo. Titaura kuti chii chiri kuitika, wakambouya futi paine mota yakadai so nemanumber plates akadai so, ndobva akambotanga achiramba, ndobva azobvuma paizikanzi amai muridzi wemota iyoyo anoshanda kumandisa night club, but iye akazotaura achitondikwanisa futi mhosva kuti ndiye munhu andofamba naye, but ushamwari hwedu hwakanga husiri hwekuti taitamba tese zvazvingori zvekunight club ikoko, sekuti vanhu vaendaito wakasvika ndiri padhoo ndaikwanisa kungoti amai timu ndiri mafia rangu ari bhadhari ungoita sei, ungopindawo zvine ungwaro zviyezvi, ndo mabatikiro andakazoitwa. Saka inini zvadaro uyu andisungisa uyu ane futi connection nani naBrian uya so kukwabatwa mota necartridge ipapfuti zvakanodhambwa, kuchituna chakanodhambwa chakadhambwa, mota ikanosiyiwa kwayakanosiyiwa. Saka vanhu ava vakazonotora cartridge iya vakaichengeta, chituna chikatorwa chikanovigwawo nemota ikangotorwa ikachengetwa. But pataimu yatakaenda isusu tichinotora munhu ane mota ndina Brian, uyu munhu akanga aina Brian akaona inini akaziva futi Brian sekuti vanga vagara vachimbosangana nguva anga ane mumwoyo wekuzopfurwa vari tu mota pekutanga paye, akaziva inini through kumandisa, akanyatsa kundidescribe zvandiri haiti nekusimba kwandakaita ndisati ndabatwa. Saka mukomana uyu ndiye akaenda achinoisa ripoti yake uku. Saka inini chinozosungwa nenyaya uyu angapara mhosva Greenside, ndakabva ndanonzi iwe tipe zita rako zvakakwana, ndobva ndavatsanangurira paya ndobva wanyatsa kuona zvandiri nezvakatsanangurwa nemumwe akapfurwa uya ndobva waona ndizvozvo, ndobva watanga kundibvunza nezvaBrian. Handina kuda kumbowapoterera kuti Brian handimuzivi, ndangoti ari Brian ndoita sei ndomuziva, ndobva wandibvunza ko titaura kuti zvakafamba sei musi wamakatora mukomana anonzi Wellington muchienda naye kwamakaenda akazosvika pakufa kuti zvakafamba sei, ndobva ndavatsanangura kuti zvakafamba so apa pasina kuwanda nekuti ndakanga ndatowa mumaoko memapurisa kudhara, ndifoshuwawo zvinhu zvakaitika ndichiona, asi handina kuasazoenda kunge ndichiita sei ndichiripota. Ndobva watongonditi amaya iwewe watova mumaoko edu. Saka zvichirota pandakanga ndane mhosva mbiri, yandiri kupuhwa neuyu neyandichipuhwa futi yandiri kupuhwa nemapurisa emunhu akafa, ndo mafambiro akaita nyaya yangu nemedha iyo kuti muzobatwa nemedha. Imimi mazobatwa mapiwa maenda mabatwa nemapurisa, muchisvika mudare dzemhosva kukoti makatongerwa makore akawanda sei? Ndakatongwa 47 years. 47 years dzaisanganisira mhosva dziri mbiri kana kuti yemedha chete? Dziri 2 idzodzo. Muchipiwa 47 years, panguva yacho papo mamune makore mangani? Ndine 26 years. 26 years. Saka makanzwa sei muchipiwa 47 years? Ndakabatikana zvisingaiti nekuti zvinhu zvandisina kutarisira, uye pamhosva iyi handina kana futi yandakasimudza kana kuti pakamboita kakurisana kuti ndakazomboda kubata ndichivhikira uyo handina kumbosangana nezvinhu zvakaita sei. Saka Brian akazoitwa sei? Brian chakazoitika ndechekuti masaidi vachimboita mainvestigations avo vakambotsvaga paregistrar vakaita sei, pakanowanikwa munhu mumwe chete muZimbabwe yeScience branch kwandinakira aigara kuChimanimani, so vakaenda kuChimanimani vakanomutora vakauya naye pajeri vakamusunga, vakanobvunza kuti munhu unomuziva here, ndikati aiwa uyu handiti sei handimuzivi, saka ndiye munhu mumwe chete watakaita sei
saka Brian uyo anozobvira awanikwa futi ende kwanga kusina munhu anonzi Brian iyeyo. Saka ndakatozoona sekuti munhu aingoshandisawo rimwe zita risiri rake sekuti munhu anga ari munhu wechitsotsi. Imimi muchimuziva maybe muchidimbu Brian uyu maimboona here kachitsotsi kaaita kana kuti aingoratidza kunge munhu akavimbika asi anongoti ake zvemabhero? Ndinganyepa, handina chimwe chandaiziva zvechitsotsi asi chandaingoziva ndichimabhero, kuti anoita zvemabhero zvokuti ndinotova nehembe nebhutsu dzandaitowana kubva kwaari. Ende matushamwari wenyu wanga ungori wekuclub? Wanga ungori wekuclub. Sekutiwo muclub munogona kungowirirana muchingotengerana doro muchiita sei, sekuti wendoma ndaishanda. Saka dzimwe nguva aitiwo kana akasvikawo ndiri padhoo ndaingoti uyu ndewangu ngaite sei, ungopinda asina kuita sei, asina kubhadhara. Saka ndopakanga paine ushamwari hwedu naBrian. Right. Ndichamboda kuzivawo kuti imimi makakura sei mukati meupenyu hwenyu, muchigara nababa namai, upenyu hwanga hwakaita sei kuti muzosvika pakunoita bounce, muzosvika zvamakanoita izvozvo, upenyu hwanga hwakamira sei? Right. Ini ndichikura ndaigara kuMamutare, ndaikwanisa kunogara kuMount Darwin. Ndaiti zvanei ndangofunga kuti timu inoteera ndoda kuenda kuMamutare, ndaingonzi enda kuMamutare unoita zvaunoita urichi, uchienda kuchikoro uriko. But nguva yangu zhinji ndaiwanza kutambira kuMamutare. Chakaita kuti ndiwanze kufarira kuMamutare ndokumba kwana mai vanobva kunonzi kwaDC kwaMutasa. 2 paiitika zvinhu izvi amai vangu nababa vangu inini vakanga vasisina kuwirirana zvakanyanyisa stereki, nenyaya yekuti baba vangu havakwanisi kuita kana gore kana kuti 2 years kana gore chairo nemukadzi mumwe chete. Saka zvakandipa izvo kuti ndichiri mudiki kudaro ndakatokurumidza kuonera kuti zviro zvinoita baba vangu hazvina kunyatsa kurongeka, hazvina kunaka. Ndakabva ndawanza kufarira kuenda ichi. Zvoti kuMount Darwin ndaingoenda ndongodzidza temu imwe chete kana 2 matemu, ndo ndauda kutoenda ichi kuMamutare. Nekuti vana amai vacho vakanga vawandisa, vamwe vacho vakanga vatori mizera yekutoti vanogona kunge vatori hanzvadzi dzangu, ndimuri kuona. Saka asi kuchikoro zvavo ndakaenda kusvika pakuform 4. Ndichinopedza chikoro changu ndakamboitawo chiBatman. Ndine mumwe munhu andaimboshandira zvake musoja, ndamboita chiBatman. Chizobva ikoko ndakamboita zvebuilding. Chinonzi maita chinonzi chi? chiBatman. Wati chicho chinonzi chiBatman. Ndinongochiita sei? Kana makasununguka kuti taurirenyu asi kana musina it's okay. Ndingangozvitaura muchidimbu. Sekungotiwo semaurira amaita muri 3 makadai. Pano ndingangoti ava ndovanokwanisa kunge vachitakura zvinhu zvenyu kubva kwamabva kusvika mubve panapa. Kana mabva panapa ndo vanenge vachitakura zvinhu izvozvo vachidzokera nazvo imi muchizovabhadhara. Alright, aiwa ndazonzwisisa. Yakanga ari musoja vandaiitira zvadaro. Paumbawo pandaigara kumba kwana amai, hanzvadzi yamai vangu waiita zvekuvaka. Saka ndakangokura futi nichingodzidzira mabasa ekuvaka iwawo. Baba vaamai vangu futi waiita zvekapendri. Ndakangokura nichingodzidzira kuchikoro ndakaita kapendri. Ndinoinzwisisa kubva kwekutanga kusvika kwekupedzisira. Zvadaro ndakatanga kumboita zvemetalwork, zvekuwedha. Ndakambozviita nguva refu. Asi iri zvinhu zvandakaendera kuchikoro asi ndaingoshandisa ruzivo kubva kune anozvigona nepfungwa dzangu. Zvinhu zvekuita zvemaoko ndokurumidza kuita sei? Ndokurumidza kuzvibata. Ndichizobva ipapapo kusvika 2015 ndakazosiya zvese izvi. Ndakuona kuti munhu andaishanda naye wacho mari dzakange dzakuita dzichimbonetsa kubuda. Ndobva ndambopinda mutauni mandatanga kuita zvedhiziri, zvekuhodhawo dhiziri chitengesa zvemukoto zviya izvi. Ndopandakazosiya izvozvo ndobva ndatanga kushanda mutraki stop yaipaka matraki eDarwies.
ndichishanda but makazotanga kuitwa futi madhiri efuel ekukama dhiziri tichiita tichitengesa but chakanga chiri chitsotsi right tichiita ndopandakazosvika noshanda kumandisa ayo ndisandashanda kumandisa ndakamboita accident 23 May 2016 manheru zvekuma88 paflyover inobuda mutown tichienda kusakubva tikwa mutare ikoko saka zvadaro ndakwara ndakanoti kubva muna May kusvika muna August ndakagara zvangu kumusha ndichimborapwa kumbo richipora but zvakanoitika pakaitika zvinhu zvakaitika zvakarongwa nevamwe vanhu vakazvironga. Musi wa23 ndichirohwa nemota. Baba vangu vaiva vari kumusha vaifambawo nemota yavo nemotorbike. Saka musi wa26 May vangu vaine motorbike manheru vachibva kuchikoro kwavaidzidzisa vachiuya kuumba nematikiti. Vakabva vano-overtakwa nemota. Vachino-overtakwa nemota vakabva vanosangana futi nemwe mota aminoti vakavhiringidzwawo sei ipapo vachibva vanodonha nemotorbike vachibva vatsemukawo futi gumbo reku-left side. Takangokwara makumbo ekusaidi rimwe chete. Kubva vakwarawo vakadaro. Saka muna kupera kwaAugust ndakazobva kwaMutare kuya ndichienda kumusha ndichinoona baba kuti zvakamira sei. Ndichizogara ikokoko 2016 achipera chinopinda 2017 kusvika muna April ndipo ndakazobva kumusha ndichienda kwaMutare. So ndienda kwaMutare ndakambosvika ndikambogarawo zvinguva diki ndichimboona kuti zvakamira sei ndotsvaga kuti ndochitangira papi. So but sekuti ndandiri munhu aikwanisa kuita sign writing, kudraw maplans, ndoita building, ndoita carpentry, welding, ndoita mabasa zvizhinji ndaingoti chiro changobuda ndoita sei ndinoita. Zvino ndaikwanisa kutosiya pandiri kuita basa ndotombonobata pamwe sekuti ndaitsvaga mari. So ndine umwe mujaindi wandaiwiriranawo naye wekumandisa ainzi Munyaradzi. So iyoye yedu yekuti tikapinda mbava tinenge tida kungofara nevamwe vanhu vasingazivi ndiye munhu andakatanga kuwirirana naye. Ndingangoti kumashure 2015 2016 ndiye munhu ataingoti tikapinda mbava taingoti abulajaindi zviri sei totongovapo upondo takuitirawo security kusaidi kwedu tikazongosangana nezvinotivhiringidza tikadhakwa. Kana wadhakwa unogona kuzongoita zvinhu zvisingahwisisiki zvinogona kuti tazozozviziva vasoba. Saka taingogara tangovapo kapondo kavo chingovadhiza kuti tizongogara tiri safe. Wakabva ngoti iwewe ndikuona sekuti muviri wako unenge uri kuratidza kuti uri kusimba sekuti ndanda kupota ndichimboita zvimajima chimboenda kuJD studio ndichiita zvimaweids. Hausi kuda basa. Ndikati amai basa ndoita sei ndoti dasikanza ndichatara nemurungu wangu toita sei tokupinza graft namai achi zvakanaka zvakadaro. So toinini kukura kwangu ndakakura ndiri munhu aifarira zvemaarts zveuchikumfu karate. Yes, ya saka makakura muchida zvokungo maitonzi Jack Chan maiita Jack Chan wemuZimbabwe. Ndanzwa muchara zvinhu zvakawanda kuti ndakadzidza zvinhu zvakawanda mukukura kwangu. Ndinovimba kuti mune maprojects ari kuitwawo nerehab. Saka imi pamaprojects ese ari kuitwa nerehab ndeipi project yamakati since matoti makaita zvinhu zvakawanda kuvaka carpentry imimi ndeipi yamakasarudzwa kuita muri mukati menzvimbo ino? Right. Pane zvimwe zvemabasa ndaiita panze. Mamwe machallenges atozosanganawo panapa ndekuti kubuilding, kucarpentry, kuwelding zvinhu izvozvo panzvimbo ino yeChikurubi maximum zvinokwanisa kuitwa kana nemaclass anenge akwanisa kubuda vachienda kunzoko. Handina mukana wekuzviita asi chandiri kungoenderera nacho mberi ndezvekudhrowa maplans nesign writing. Right, kumaplans ndiri panze zvangu ndaizviita ndichiita manual ndisingashandisi computer anambobvira ndaidzidza ndingoshandisa manual. But mutweaks dzapfuura idzo rehab wakambouyawo vanogona kuita zvemaplans inovada kudzidza vemunyorese mazita nekuti pane vanhu vachada kuuya vachizotidzidzisa kushandisa makombiyuta. Musection mandogara ndakatoita munhu wekutanga uye musection mandogara umu ndikangoti ndine vanhu 6 vandiudzidzisa pane zvandoziva zvacho. But zvinhu izvi handina kunozvigarira zvangu kuchikoro zvekuti ndakazviita kuchikoro. But zvekudhrowa maplans kana zvekudhrowa dzimba
ndakatanga kuchiita ndiri grade 5 zvinhu zvakangori mamuri ehe zvekuti ndaitomborohwa kumba nchinzi wekutse mubvarira mabhuku echikoro uchidhirodhirwa dzimba uchiita sei but ndakatozozviona ndakurotaiwa mai iko kusaidi iko ndokuwakuinichi ndowakune strength ehe saka zvadaro munomu manje ndiri kungoenderera mberi nekudhiwa maplans asi chandooda manje ndechekuti zvekushandisa zvacho manje nekuti mudhirowe maplans zvamuri kukumbirawo zoita zvichimbonetsa plus pamapepa ekushandisa tine masaizi mamwe chete tinozoda mamwe mapepa akati kurei 2 zvinhu zvine chidhirowa ndichizvitengesera vamwe wangu vari muno. Saka imimi mukoma ndiri kuona pakanzi D apa maseva makore akawanda sei kubva pamakapiwa mutongo ini? So apa ndine 6 years 4 months dzamaseva muri muno ndaseva ndiri mukati muno ende ndichitaura nemi muri kuratidza kuti muri munhu asingataurise saka ndikada kungoziva muchidimbi kuti saka upenyu hwenyu mimi muchigara nevamwe hwakamira sei muno muri munhu anoratidza kuti munhu akangonyarara anongotaura mashoko mashomanana right ya kubva ndichisungwa kusvika mu2018 ndikati kusvika 2022 pamagariro angu andaita kubva ndiri kuva mutare kujeri ndichiuya pano akanga ndisiri munhu aifarira zvekuita nyaya stereki nevanhu kana kuda kutamba nevanhu stereki ndaingoda kungoita zvinhu zvangu zvandiri kungoita zvinongotifadza uye kumashure ndichiri mudiki ndine mukoma wangu mwana wamai vana baba vakasiyana vaigara vachindiudza kuti shamwari yako anofanira kuita mabhuku kana vanoita kutamba zvekuona TV kana kuerenga unorara but ndaitomboona sekunge varikuda kundirambidza kuda kuitira nevamwe vanhu but ndakatozozviona kuti zvakanga zviri right nekuti mukutamba neshamwari unosangana nezvakasiyana siyana kuburikidza nezvakazoitika kunge ndiri panapa nhasi. So nichiuya panapa ndakanga ndisina shamwari ndakasingadi zviya zvekuti ndinoti kusvika pane munhu oti shamwari anga ndigare pese da kubatsirwa ichi chinhu izvizvi ai ndaingoti zvandinazvo izvozvo ndozvandoshandisa panouya hama dzangu ndoita sei ndongoshandisa zvanenge ndinazvo sekutaura kwamaita kuti ndiri kuratidza kuti ndiri munhu asingadi zvekutaura wakawanda kubva 2018 kusvika 2022 vaingotaura sekutaura kwamuri kuita izvozvo ndinokwanisa semagariro andakaita kana ndafunga ndanzwa kuda kuenda kutoilet ndokuenda kutoilet kana yangu yechikafu ndokuenda kuchikafu ndoita sei ndodzokera ndogara ndotanga kuita zvemabhuks angu zviati dzangu tichibva ipapo tongobva tingoenda musero ndosvika but vanhu vemusero vandokwanisa kusununguka kutaurawo navo but handisiri hangu munhu anoda kutaura stereka right tichipendera hedu tiri kuona kuti kune vana vechidiki vari kusanganawo nenjodzi dzakawanda wanda burikidza neshamwari pamwe pacho unenge watoona shamwari yako nekuti mira sei zvechimbinga ndizvo mune mbinga muHarare vana vadiki vari kupedzisira vazotorwa mwoyo nekuda kwekuti ona mbinga iyo imimiwo mashoko amungada kutaurawo ekurudziro kana kuti kune vana vadiki nekuti tikatasa nyaya yenyu Brian ane zvinhu zvaaita sekuti ari kuuya kwamuri achiita kuti muri shamwari asi hamuna kuziva kuti anga ane humwe urongwa hwaaita mukati meupenyu hwake saka ipapo munogona muchidimbo yenyu kutaura kuti mashoko ekurudziro ya chandingangokurudzirawo kune vari panze nyakuti kune vechidiki chero vakura vacho pashamwari idzi tofanira kuziva shamwari dzekutamba nadzo nekuti kune vamwe vanhu vane chidofo chekusaenda kuchikoro kozoita chidofo pakuita zvinhu zvavo zvekuti anongoita zvinhu asina kufunga kuti kumberi kuzvichazoita sei. Seni hangu ndingati zvangu chidofo but pakazoitika zvinhu zvekuti mhosva yakazoparwa ndakanga ndisina kuzondozvichiitika kumberi ndaingototungonoperekedza asi akaita chidofo ndimumwe wangu nekuti haana kufunga kuti zvandakuita zvekuuraya munhu zvimwe kuda anga asingadi zvake kuuraya nenyaya yekuti uyu akazomubudisirawo futi aingoda kungochichidzira munhu opuwa mari oenda but kune vechidiki vari panze nokukurudzira kuti pakutamba pangavazive shamwari dzekutamba nadzo but uri wega munhu unokwanisa kungozviitirawo zvinhu zvako zvisina kuti shamwari
ndizo ndinganyatsa kutsanangura ndichipati sekuti unofanira kungozvionawo kuti unofanira kungozvionawo ega kuti zvinhu zvandiri kuita izvi kana zvandiri kuudzwa nemumwe wangu kuti ngatidai nenyaya tiringonzwawo nyaya dzemadrugs panze apo chiri kunetsa guka riri kunetsa panze apo inini zvinotaurwawo muno muzibuke rakatanga kuwako kudhara asi ini ndandiri panze handiriziva anombobvira ndasangana naro nokuti ndasi munhu wemadrugs ndaingoonwawo doro chiti nekungoputawo fodya dzedu mamadison maevarist but zvimwe zvise zvemadrugs anombobvira ndada kupindana nazvo zvekuti nembanje bronklie hamuna henyu kuda kusangana nazvo. Panguva ino mashoko amukada kutaura kumhuri yenyu vakatarisa panguva ino kwavari ndekuti chi kwamakaberekwa imi? ndingangovaudza kuti vangodzura mwoyo pane zvakaitika nekuti zvinhu pazvakaitika ndakanga ndisina tarisiro kuti zvinhu zvichaita sei zvinhu zvichaitika nekungokumbirirawo ruregiro kune hama dzemufi akaparwa mhosva zvinhu zvakaitika ndiripo ndichiona asi hana kuzokwanisa kuita pfungwa yekuti munotaura saka ndinongokumbira ruregiro kunevavo nehama dzangu kuti dzingodzerawo mwoyo kune dzisati dzamboyawo zvadzo dzichindivhizitirawo panapa nongokumbira ruregiro ipapo. Kwemimi hamuna zvamunodo here kushandisa panguva ino muri mukati mejeri zvamunogona kutaura kumhuri yeZimbabwe? Right, chandingada kukumbira ndingati zvinhu zvandoda kushandisa pane zvandoita zvekudhirawa maplanzi sunwriting zvakaita mapenzo macartridge mabond papers ekuita sei ekushandisa uye nevanokwanisa vanozviita panze zvekudhirawa maplanzi vanokwanisa kushandisa makombiyuta pakuzviita tinovadawo kuno kuti vatidzidzisewo tichizowapo zvinhu zvedu vachinotengesawo panze tichikwanisa kuzowana zvinotibatsira mukati munomu nezvekushandisa kune vanoda zvavo asi ndinewo hama dzangu dzinomboyawo dzichibatsira nepapa kungoti inini handikwanisi zvangu kuzoti kana ndapererwa neshuga namafuta kana sipo ndototi ndakubata rehab ndinzire izvi ndinongoti pavanenge vauya ndipapo sekuti inini wacho handina chandakasiyawo panze chekuti vanokwanisa kutengesa kana ndokutora ichi kuti vatoziva kuti panze zvinhu zviri kunetsa uye vanhu vanewo mhuri dzavo dzavanoda kuita sei zvavanoda kuraramisa. Aiwa, tinokutendai mukoma nenguva ino yamatitendera kuti titaure nemi. Tinongokushuvirai kuti pamakore iwayo asara mungewo muchiwanawo nguva yakanaka muchidzidzawo. Toshuvirwa kuti pamuchapindawo muC class mune makwanisawo kuita zvamati andozokwanisawo kuwana mukana wokuitawo mamwe maprojects ari kuita vamwe. Isusu tinoti jeri ari ngokupera kweupenyu, munobuda mugotangidza futi zvakare upenyu. Chakanaka ndechekuti kana wabuda muno wawandudzika hatiti munhu anozonzi mukomana uyu akadzoka zvakare, techiti munhu achasei avandudzika mukati meupenyu hwake. Mhuri yeZimbabwe ndiwo mukoma watinotaura navo vachitaurawo kuti inini mhosva chakakadza kuti handina kuzoonawo kuti ndigone kutaura kuti ndaona munhu achipfuura munhu uyezve ndakazonzi neimwe shamwari yangu ndiperekedzewo handaziva kuti kuenda kunoba. Tiri kuona kuti nyaya yeshamwari inyaya iri kupinza vanhu vakawanda muna taisireva. Panguva ino zvitarisewo neshamwari yako kuti shamwari yako iyi iri kukupa upenyu hwakanaka here kana kuti pakupera kwazvo unenge uri muna taisireva. Ndini wenyu Pelagia ndichikusiya zvakare uyezve ndichitendawo munin'ina wangu ari pakamera ari kukunzirai chirongwa tarumbidzwa ndoti panguva inosarai zvakanaka. Come to Raphael Signs, where we transform your everyday moments into extraordinary memories with our Backspoke mug printing services. Whether you are looking to immortalize a cherished photo, celebrate a special occasion, or promote your brand with a personal touch, our high-quality custom printed mugs are the perfect solution, which are ideal for gifts and corporate giveaways. Choose Raphael Signs for your mug printing needs. Call us now on the number on your screen for a free quotation, or visit us at 91 Livingstone Avenue, corner 8th Street, Shilo Building, Harare, Zimbabwe.